Takatanga kugara muno muna May zvakare last year. Yeah. Ndichisvika muno muti ndiri ndakanzwa kuti kune mastenzi so yakamira zvakadai yemusangano. Yes. Wedu weZANU-PF. Tikazosvika paurukuro nawo yakamira sei mastenzi aya vakati vonesa mamiriro echi emastenzi. Mastenzi ari kuda zvakaita sei kuti chichi iwo vakatirambira vakati mastenzi isusu hatisi kuita sei kutengesa. Asi mastenzi tiri kupa mwana wemusangano. Right, tikati zvakanaka. So muri kureva kuti mastenzi aya hamuna kubvisa mari makangopiwa just for free because ainzi mastenzi emusangano. Musangano, yes. Or hamuna any amount yamakanobvisa, no any affidavit rakanyorwa agreement of sale yanga iripo. Papasina handingade kutaura kunyata. Stand yenyu mimi yamaigara anga ari square meters mangana? Tingati 15 by 30. Takazotinetsa kumberi uko takazoona tichingonzi muzvimbo muno mamusimei mufana kubuda muzvimbo ipi but tichitarisa period yatakazopiwa isusu tichinzi tingati mazuva 3. Yande hongu zvimwe zvinhu zvatakazoti isusu tichisangana neshoti ningini yatakapiwa zvichinzi short notice yamamapiwa notice yatatapiwa vachizouya vanhu vakauya tingati vanga vari vachiita sevanhu vanga vaine hasha vachisvika vakasvikira apo pagedhi apo vakatomboita nguva vakamira ipapo mapurisa naivo vacho vamwe vanga nezvavo zvavakazouya vachiita sekuda kurwisa vanhu vachidini vasvika apo pagedhi apo vakatombonini apo vanga vane tractor yavo chigiredha cheche chokuuya kupaza mudhuri vachisvika apo vakaputsa mudhuri wani uri pakona apa usati wapera kudhina ukaplastwa so uri pasi pemuti wemuhacha right vakaudhuma inini handisingagare kure pastendi yanatapiwa pano pamiti iyo meni muri kuona iyo migamu miiri iyo handiti muchibani padhuze ipapo saka vanhu taiona kupiwa zvinhu vanhu vaipinda vachiita sesesori pakaitika zvimwe zviitiko zvakaita kuita kunge hondo kana nazvino tiri kutya umumu mandiri muri kuona muzvimabhanzi tingati paprimisiri handitika imomo ndo mataita kunge kutizira uku kwaibva mhepo kuitira kuti zvanga chiputisa zvezvisati affect. Tichitizira kupi kwaibva mhepo ichita sei. Saka advantage yatakazotora nekuputisira kwanga achitiita ruzhinji tatati